uyu Vitalis akabva atera mwana uyu kupi kumasports ikokwiye amutera ikoko aine shamwari yake abva amucoronize akamupa pfungwa so abva amutakura mwana uyu bvaenda naye kumubvisa pamasports kuenda panonzi pana Borera kutobva kuna Guyu pana Borera tongoti 3 kilometers kubva pana Guyu pachikoro wari pabhaiki wamutakura mwana uyu wasvika pabiriji pa ndobva akaita sei uyu ndobva akabva aburuka pabhaiki nomwana wangu semu akamuba brain under age 16 years pakuzvawo right amba brain uyo yaburuka naye vamuende naye vamudhonzera muchiri mubiriji ndobva amita mukadzi mwana akakundiwa simba abiwa akamukwadza adaro mwana wangu ndikamutsvaga kumazuva uyu paakaona kuti mwana wangu ndo zvaaitiwa nouyu akabva aramba kusara pazvaenda zvese zvadaro izvozvo inini sababa zvakandirwadza ndikamutsvaga mwana uyu long time ndikazomuwana ndamuwana manje ndaenda naye kumapurisa ndaenda kumapurisa inini nomwana wangu nyaya yabva yatongwa asi nyaya yayo yatongwa uyu akabva apuwa chii akabva apuwa community service 3 months yokunzi community service pa 16 years pakurepa mwana ndokuti achindiudza kuti mwana anomaronda ende asingagoni kufamba anga asingagoni kufamba uyu ndio uyu mwana wacho alright ndakazvinzwa ndoti inini ndakasungwa ndakamangariwa ndaita mandapiwa mutongo wangu ndarara unzwe kumapurisa kwakabva tsamba tofunga kwaibhuwa kwaiona handiti yokuti iwe uchiita zvekumapurisa asi unofanira kuenda kwamambo woita zvawakanyangadza kuno mwana womunhu saka tsamba yawakanangidzwa iyoyo inochokuita nekuti uye padare pano unozvikwanisa zvekubvisa kuti mambo ndauya zogadziswa nyaya dzita sedziita zvakanaka ndoti kuti ndikwanise kusenza vacho kuti ndiwane mari pasina kukwanisa kuwana ndikukumbira kwamuri uyu musungwa kumapurisa musungwa kuna mambo handiti muisirei $10 tione kwaari kuda kusvika nemapurisa namambo kuti achazoita mukuru ndiani pamberi apo inini ndomisira $10 tiri kuitira kuti murege kunamba muchifamba-famba anokudzorera hakuti kuti chikwerete mataura wandinzwa pakarepo ndapanza kuti murambe muchifamba-famba zvinoita sezvinonetsa ukuona takadainza zvivhitivhiti izvi kuti zvive pana handiti ndizvozvo musi wakarei panenge pasina zvivhitivhiti izvo sizvo zvinozoita zvakanaka here aiwa saka ini ndida kubatsira kuti sewana wangu kana paya zvivhitivhiti panyaya dzakadai kuinga zvakafanana nezvinaika titi nyaya dzinoita sei dzinodimbuka handiti ndapanzwa changamire asi tarisai muonewo kana ndino chokutaura ndotaurawo zvangu inini ndiri kuti aiwa alright ndazvinza mambo isaiwa waisiwa nawawa wakatadzisa tindaisa mari yangu tineiwana rini iwewe tineiwana rini mari yacho
tira kuti tipe zuwa zipa zanyowa apa si Friday vachikono taurai zvamakwirira muno mudare muchidimbu chinangwa chaita kuti mukwire dare. pamusoro ichangamira indakwirira hangu dare rino ka Vitalis Chinzvi akashungurudza mwana wangu zvakanyanya uyo ari apo chinga chikona ndozvandakwirira izvozvo mama. Saka pakushungurudzwa kwemwana muri kuda kubatsirwa sei mumudare? Inini pakushungurudzwa kwemwana wangu ndoda kubatsirwawo nokudai uyu murume uyu mwana uyu ifo mutu akamuteera kuchikoro kuna Gui 16 years pakuzvava. Aiwa hatisati takupinda munyaya yakusizera statement chinangwa chamakwirira dare mati Vitalis ari kushungurudza mwana wenyu. Saka pakushungurudzwa kwemwana muri kudei chamuri kuda kubatsirwa nacho? Ndikuda hangu kuti pakushungurudzwa kwemwana wangu atibhadharewo kudhemenja kwakaita mwana wangu uyu ari apo. Saka muri kuti Vitalis akakanganisa mwana wenyu unoda kubhadharwa pakukanganiswa kwakaitwa mwana. vachikono musachema dare haritenderi kudaro. Vitalis nyaya yataurwa nachikono unobvumirana nayo here kana kunopokana nayo? Ini ndogona kuti mapokani andoita nayo ndinoda kungoziva mashungurudziro andakaita. Vachikono vari kuti makakanganisa mwana wangu ndova nenyaya yavo saka vanoda kubhadharwa kukanganisa kwamakaita mwana wavo. Saka mimi mukudaira pekuti chokwadi here kuti makakanganisa mwana wavo hongu kana kwete kukanganisa mwana wavo. Naivuku shuva ndakakanganisa. Vachikono uchitaura nyaya yenyu zvizere matangiro akaita nyaya yenyu kusvika muzosvika muno mudare. Masoro ichangamira ini nyaya yangu matangiro yakaita ndeyokudai mwana uyu akaenda kumasports kuna Gui form 2 aenda kumasports kuna Gui ndobva aenda ikoko. Uyu Vitalis akabva ateera mwana uyu kupi kumasports ikoko. Iye amuteera ikoko aine shamwari yake abva amucoronize akamupa pfungwa so abva amutakura mwana uyu bvaenda naye kumubvisa pamasports kuenda panonzi pana Borera kutobva kuna Gui pana Borera tongoti 3 kilometers kubva pana Gui pachikoro wari pabhaiki wamutakura mwana uyu wasvika pabiriji ndobva akaita sei uyu ndobva akabva aburuka pabhaiki nomwana wangu semu akamuba brain under age 16 years pakuzvawo right
ambabhura yenu iyo yaburuka naye vamuende naye vamudhonzera muchiri mubhiriji ndobvamuita mukadzi. Mwana akakundiwa simba abiwa akamukuwadza adaro mwana wangu ndikamutsvaga kwemazuva uyu paakaona kuti mwana wangu ndo zvaaitiwa nouyu akabva aramba kusara pazvaenda zvese zvadaro izvozvo. Inini sababa zvakandirwadza ndikamutsvaga mwana uyu long time ndikazomuwana ndamuwana manje ndibva ndaenda naye kumapurisa. Ndaenda kumapurisa inini nomwana wangu nyaya yabva yatongwa. Asi nyaya yayo yatongwa uyu akabva apuwa chii? Akabva apuwa community service 3 months yokunzi community service pa 16 years pakurepa mwana. Ndokuti achindiudza kuti mwana ano maronda ende asingagoni kufamba anga asingagoni kufamba uyu ndio uyu mwana wacho. Alright, ndakazvinzwa ndikati azvina mhosva. Right, ndopa ndikazoenda ininiwo ndikati alright ndo matongera mazviita wakandipa tsamba inini mapurisa inoita outcome of report. Chendai kwamambo mubhadharwe zvinhu zvenyu zvamakaitiwa nomwana wenyu. Fandapuwa tsamba iyoyo ndinayo izvozvi iri ndio tsamba iyi. Ndobva ndauya muno mambo ndo zvandaitiwa. Zvikachinzi aiwa ndizvozvo tomudenza nokuti tsamba yekumapurisa iriko. Saka inini ndo zvinhu zvikangondiwadzawo kuti okay pa 16 years pakiitiwa zvese izvi uyu bvapuwawo community service 3 months ndikangotiwo ndizvozvo. Saka inini ndo zvakandiwadza changamire kuti saka ndizvozvo here mwana wangu izvozvizvi kuchikoro achaenda ari kuseka mwana wangu damage akadamenjiwa aitotadza kufamba dhokuta achitaura mwana akakuwara. Ndopa ndiwadza mambo papa pari kuzwika wachikono talisi zvataurwa naachikono mudairo dombochi zvinhu nematauriro aungada kuita munomuda. Inini shuwa mwana uyu akaenda kumasports aenda kumasports kuna Gupi. Inini ndichibva ndaendawo kuna Gupi kuyobva taonana kuna Gupi sevanhu vaidanana taitodanana andatomuta chamwari nhasi uona kuti nhasi tikuenda nhasi haatotoenda totokutizisa kuenda shuwa mwana asikana haana kuramba shuwa takaswera tiri kuna Gupi pandatomuta iyo nguva dzekumba kana dzakwana toita sei toenda kumba zvikanzi alright shuwa takaswera tiri kumasports so kuma 5 tichisimuka kuna Gupi tichienda kumba shuwa tatowirirana kuti iwe hauchaenda kumba kwenyu watochi wamukadzi wako shuwa takawirirana shuwa tichibva tabva kuna Gupi tiri pabhaiki tichibva taenda takuenda kumba shuwa semunhu ane musikana wake takasvika pana korera pabridge tasvika patatokuruka papi ipapo kudonza mwana ndaanambomudonza mwana zirunzi ndakamudonza zvinhu zvese zvatakaita taitoita tichiwirirana zvitaureka tizvinzwa takatobva tatoenda kuita sei vatatobva pabridge paipai vatatokwidza nekarikuwa takwidza nekarikuwa shuwa vatasvika patakasvika vatatoita sei vatatogara vandarara nechi nemusikana wangu vatabva ipapo ndichibva ndaita sei vatatosimuka ipapo vatatotora bhaiki peke raenda vatatoita sei vatati chandei kumba shuwa tichibva taita sei taenda kumba shuwa takabva tasvika kumba kwavo vatamuta iwo vafungaita sei kanzi hai ndikutenda nemi ndikati alright haizi nyaya saka ini zvandakaita ndizvokuti chandei kwaatete tichibva taenda kwaatete shuwa ndibva ndavataurira nyaya yaitika kuti ndo zvandaita se ndanonotsachi mwana wavanhu saka ndatomuta aya hapana kwauchaenda handei kumba kwedu saka ndakumusiya pana ndozodzoka ndichimutora mangwana ndiende ndonoitawo sei ndonoudzawo vari kumberi alright shuwa ndibva ndawirirana tetwa wemusikana ndamusiya ipapo ndichibva ndasvika kumba
baba wangu ini vanogara kuuzumba. Vandanzi vandaudza amai vachibva vandita utoita se utonoudza baba wako. Ndikati alright. Ndichibva ndamuka musi Saturday vandamukira kuenda kuuzumba. Vandasvika vandaudza baba baba ndozvandakaita uko. Zvikanza alright haisi wakamuita seiko mukadzi wako. Ndakamusiya kwaatete wawo ndokwaari. Shuwa musi baba vachibva vati atenda tochienda Monday kuGumba. Ndikati alright. Atete vachibva vaita sei vachibva watozouya nemwana nemukadzi wangu kuGumba kwedu kuti ndozvakaitika akakudza here mukomana. Shuwa akati aiwa wakandiudza. Kasi akaenda kuita sei kuudza baba wake ari kuuya. Shuwa ndiye vandazoita sei vandazobva kuna baba. Ndibva tauya uko vandasvika inini vatatoita sei vandatovaratidza baba kuti ndochi amai wakabva wafona kuti mukadzi wako auya chichi. Ndikati auya alright saka tiri kuuya. Vandaya nababa vandasvika. Shuwa baba vandatovaratidza mukadzi wangu. Shuwa mukadzi wangu takamupemberera. Tichibva tatoita sei vatapedza kupemberera muroora agamuchiwa muroora mumba vatagara. Ndofunga hapana kupera 3 days atete zvangu achibva wawirira pfuma. Pandavati inini pfuma handisi kuita sei handisi kuramba angobvisa but ndichaita sei chanotaurawo newakuru wangu. Zvikanzi alright pawati zuva ndokutaisirai zvarini. Ndikati zvezuva ndingakunyeperei. Ndotanga ndaita sei ndataura nababa tozoita sei tozokupai zuva. Shuwa ndichibva ndataura nababa atete zvangu achibva watozoita sei watoti mozouya kupi. Wachibva waonana baba wangu ini wachibva vati mozouya kuba. Wachibva waenda baba wangu ini kumba kwabva wataurirana. Zvikanzi sevana waita sei waroorana. Izvoita kutaisa kuti wakutotsvaga wakutotsvaga pfuma. Alright. Saka ini ndiri mukutsvaga pfuma. Baba wakatouya nehembe atete zvangu wakatouya nehembe dzekuuya kuikira mwana wavo kuti sizvaita sei mwana wangu aroriwa uko ndakumuendesa vawatoya nehembe wasvika pawatoita sei pawasiya hembe. Vatati zvakanaka kasa baba watoita sei wauya kusiya hembe taita sei ukamauraidza twaita sei wabatanidzi. Shuwa ndichibva ndaita sei wachibva wataura nababa wapedza kutaura nababa vatatogara. Ini ndiri kutsvaga mari mukadzi wangu ari kumba nditsvaga mari. Atete zvara wakazouya kechi2 wauya kechi2 ndopatakavati pawakati baba waripo here wakauya nemunyaya wavo wakauya naye. Munyaya wavo ndiye akasvika pamba vati ndozvandatumira nachikono chichiva kuti pfuma yangu ndakuda pfuma yangu ndingokupa 2 days. Ndopatakavati isusu 2 days baba hawapo. Amai ndo wakataura kuti baba hawapo. Watori kupi watori kuZumba. Wati tofamba sei kuti tisvike ikoko. Wataita sei watonyorewa tsamba. Wanyorewa tsamba. Tsamba yanyowa ndo pandakazofunga kuti kana iwe wakaenda kopi wakaenda kuZumba indasara kuno. Awakwanise kuita sei kuitaura nyaya yacho ichipira nokuti baba vanongosvika ikoko vachitaura kuti mukomana wacho mamita sei mumusiya kopi kumashure handiitese. Shuwa takamutsa mabhaiki takaenda kuZumba. Taenda kuZumba. Tichibva tasvika vatataita sei vatataura nyaya yedu. Nyaya yedu yataurwa yemombe. Saka atete zvangu vaida mombe 2. Ini mombe 2 ndiye ndisina. Poipa wanika 1 wachibva vati hazviite zvitonana hangu kuenda kupolisi. Takati ko munozoenda kupolisi tavanodzimba 1. Shuwa takataurirana vavazoti 1 yachona vawabvuma kuita sei kutambira. Takati zvatakuita simombe takuita sei takuya nayo musi ungori musi Sunday ndovatakati tiri kuya nepfuma yenyu. Wati alright. Wachibva wauya kupi vatatonyorerana matsamba ipapo wauya kumba atete zvangu. Wauya kumba ini ndakabva ndadzoka kupi njena ndakabva ndarara kuZumba. Vandazodzoka mangwana yachona. Ndadzoka mangwana yachona ini vandatanga ita sei ndasvika pamba vandaenda kubasa. Basa kwandaisenza inini ndeisenza zvomamaini. Senza mamaini mukadzi wangu ari pamba. Mukadzi wangu ari pamba. But atete zvawakazouya pakati peusiku kuma 1 dzeusiku. Ini ndisipo ndiri kumaini. Watora mubvana wavo. Watora mubvana wavo. Ini ndakazotumiwa mwana kuseni. Kunza
mukoma maiguru wakaita sewakauya achitohwa nezuro usiku, wakaenda wakatanzi kumba kune misi 3 kuri kudiwa mhuri yese. Pandati ko wabva waita kuuya usiku unokwanyanya kuita seiko? Zvikanzi hatisi kuziva, wangotanzi kumba kune misi 3. Pandangoti kune misi 3 haisi towaona kana misi 3 yaita sei yapera. Shuwa misi 3 yakapera. Echi4 achiona ndo pandakatoti inirege nditeere wakadzi wangu. Ndakasvika ndienda kubatete wavo. Shuwa ndichitobva kubasa ndosvika pamba, ndikuona mupurisa ari kutosvika ari kutoya kutoita sei kondisunga. Toti kudiwa kumutata wakamhangariwa naatezvara wavo. Ndikati ndakamhangariwa naatezvara. Ndati alright handei. Shuwa ndichibva ndaita sei ndatosungwa pandauya kumutata wavo. Ndauya kumutata wavo ndichibva ndarara kumutata wavo. But nyaya yedu yazoenda kukoti. Yaenda kukoti. Panyaya yese yatahwa hapana kana yandakambopokana nayo. Nokuti bepa racho manyoro renge rakaitiwa zvaenderana nezvakaita sei zvakaitika. Shuwa ndibva ndapiwa vandanzi alright community service 3 months ne 2 weeks ipapo uchipika pana borera. Pandati alright haisi problem. Pandatanga hangu kuita sei pandabuda kunengino pandaenda kuna borera ndakutotanga ita sei kupika. Ndakupika ndakabva ndaona mupurisa mambo aita auya futi kondisunga. Pandangoti alright haisi problem. Ndongoita sei ndongoenda pati chikundishamisa ndichoti wani ndakabva kopi ndakabva kumapurisa bati inyaya ibodzi. Pandangoti aiwa haisi ndongoenda ndonozvinzwira kopi ikoko. Ndosaka ndauyawo ikoko kunoku. Aiwa mashoko awataura kutalista nanzo waitako nekuti panhoroono, asi sekutaura kwandaita pakutanga kuti isusu muudare nenyaya dzatinotenderwa kutonga nedzatisingatenderwi, sekuti makarara nemwana ari pasi pemakore anotenderwa. Tinodayira kuti idzodzo pamakaenda kumapurisa muchienda kwana magistrate ndokwadzinogadziriswa. Isusu yedu yatiri kubata muno mudare inyaya yekuti wewe wakakanganisa mwana wemunhu, ende zvokutendera kuti chokwadi mwana ukamukanganisa pachivanhu chedu unotoroora kutobvisa pfungwa kukanganisa kwawakaita mwana. Saka tiri kuuya kwamuri vachikono, mune here zvamanga makagadzirirawo pakukanganiswa kwemwana wenyu? Munoda chii nechii? Ndaichikumbira ndiboire ngeri pamuzvipotsi. Kana zvapotsiwa unotaura kuti zvapotsi. Right, panapa bepa randakabata riri kubva kuna waCaleb Chikono riri kuti ndiri kuda kutanga kubhadharwa mari yangu yechikoro inoita $200, damage 500, damage 500, mombe yaamai, mombe yechidya mushonga kana mari inoita 500, sutu yababa 150, sutu yaamai, zvipfeko zvaamai 250. Izvo zvokava Chikono.
ngazi. Fidelity. Wazvinja here mashoko ari kubva kuna atezvara wako Vitalis. kukanganisa kwawakaita mwana wavo zvaufanira kunge uchiita seuchiwapa. Nhasi uno Fidelity, mutemo hurumende kana kuti wemadzimambo unoti mwana uyo pa16 years haasati akutariswa kunzi angaite musha. Makore acho achiri pamashure. Saka sokutambira kwawaita mhosva yake iwe pache zvako. Unge umwe sokuda kwakuita mukadzi wako ushinga kutaura kwanga uchiita. Hapana anokurambidza ba, omuendesa kuchikoro uyu. Kusvika makore yake anokwana makore mangani? 18 to 20 years. Mutora naye mugara mese zvakanaka. Chandafarira mwanangu Fidelity, nguva yese mambo wanofarira zvinhu zvakaita sei zviri straight. Pawapuwa mukana wokunzi taura, hapana pawatsenga mukwangaba panhau iyo mhosva yawakaita sei yaukaita mwanangu. Saka nanhasi uno papfuma idzodzi idzi ndiri kutarisira uchangozvirungamisa zvakare kuti mugare zvakanaka. Ndakunzwa uchitaura pakuti tezvo rangu akabva asura mukadzi wangu, ndanga ndatodukama wasungana. Mashoko endanzwa aya. Saka urambe wakadaro Fidelity naika. Nezvawataura izvi pazvino handisi kusenza, ndichatoti kana ndatopedzawo community service yandiri kuita ndopa ndichatotangawo kutoti wani kutanga kusenza. Ndopa ndiri kutarisa kuti wazvitambira here chiita hungu ndazvitambira mambo. Ndotaura kuti ndazvitambira mambo. Yakanaka mwanangu. But kuti izvozvo Chinyora pakati pabukoti. Inini ndinamai womukomana uyu. Mashoko yataura inini handiri kupokana nayo ndeyokunzi mwana uyu akadhemenjiwa. Pakudhemenja apa mwana uyu anga akarooriwa gore akapera. Baba wavo akamudyira. Pamusoro imuroora. Pamusoro imuroora. Iwe wechikono. Mashoko ataura namai wanzi handinaika. Tsamba yekwadhokota ndoyokumbira ndiye kataura zvandinaika. Ndiye inofanira kukomburena kuna amai ava towapa woenda kuna chiremba handiti. Pamusoro ichangamiri. Mazvizva irambuya. Ndinozvinzwa Changamiri, ndoda kutaura. Pakunyorwa tsamba yakaenda kupolisi yakawerengwa kwadhokota. Yakawerengwa kwadhokota zveshuwa kwadhokota wakaenda. Yakawerengwa kwaMajor Street. Yakanzi musikana haana chakakuwadza. Ikanyorwa kwaMajor, ikawerengwa kwaMajor Street. Tsamba yakawerengiwa kwaMajor Street ichipa mhosva. Mai ndokumbirawo muteerera. Pamusoro yemari. Ndofunga taakuda kuti dzorere mashoko. Nyakukanganisa munhu ndeuyu. Handadaro ndakamukanganisa zveshuwa. Amai vacho vautaura kuti mwana haana kukanganisiwa ndiwe here wanzi wakakanganisa kana ndeuyu. Musarambire munhu akakanganisa abvuma mhosva yake kuti akakanganisa iminyarara. Inini pandiri kupokana napo. Kumbira amai. Hapana pamunofanira kupokana, anofanira kupokana ndeuyu. Ini chamunopokana apa hapana. Uyu abvuma kuti akakanganisa mwana wevanhu. Atopera. Nokuti nyaya ndeyekuti ikatongwa kwaMajor Street. Pano paamanikidzwa here mwana wenyu amai?
ini panda Pamanikidzwa ne. aiwa pakumanikidzana umanikidzwa Ataura ega. ataura zvakaitika Ataura zvakaitika. zvakaitika. Inini pandapokana napo ndopokuti achikono wari kuti mwana wavo aitadza kufamba abva kwadokta. Mwana wavo aitadza kufamba abva kwadokta. Kukumbirawo imi makuzoredza nyashure mwana wenyu haana chaapoka nawo adaira nyaya dzake sezvadziri imi ndimi makuda kumupokanira makadaro dariri harinatsofamba zvakanaka. Dai ari mwana wenyu ataura kuti aiwa ini handina kudaro zvino ari kupureka ndakadaro. Achikono right regai tidai muno mudare tinoda kupa munhu nguva yakasununguka. Hatidi munhu anozobva muno achita sekunge anonzi azvinyiriri kana kuti zvinhu hazvina kufamba zvakanaka. Saka amai kutaura kwenyu kwakanaka kunzwa, asi ndaifungidzira kuti munhu anokwanisa kutibatsira zvakanyanya Vitalis. Ameno Vitalis, pane zvatataurawo muno mudare, pane pawaona here pawambombonyedzwa kana kuti pasina kukujekera, tibatsirane panyaya iyi. Pamusuri kuti inini hangu pavari kutaurawo vatezva hangu kuti pakutadza kufamba nemwedzi yandagara naye mwana wavo handizoziva kuti akazotadza kufamba kumba kwavo here kana kuti ipapo kutaura kwevanhu vakanga vasipo, achikono vakanga vasipo, amai vakanga vasipo, iwewe nemumwe wako timi muri kuzivana zvakaitika. Asi pamusoro wenyaya yedu vachikono vari kuti Vitalis akatadza nemwana wangu, akakanganisa mwana wangu. Ndinodawo kubhadhara pakukanganisa kwakaitwa mwana wangu. Iwewe ukabvuma kuti chokwadi mwana tikamukanganisa, handii ndizvozvo? Saka zvekuzoti pakukanganisana kwenyu akazokanganiswa kusvika padanho ripi, hapana akanga aripo apa pavanhu vese vakuda kupindawo munyaya iyi. Kana zvekuti tinoda kutsvaga tsamba, iwo vanhu makaita zvinhu muripo uri kubva chokwadi zvakaitika. Ava amapeti vese vakutaura, hapana akanga aripo ndiwe ende uri kupupura chokwadi chezvakadini chezvakaitika. Saka tinogona kurebesa nyaya tichitsvaga zvimwe zvinhu zviri pachena. Ndosaka takupa mukana wekuti muno mudare sununguka, kana pane pasiri kujekera, kana pane pauri kuona sekunge uri kumbombonyedzwa, tirimo mudare, sununguka hakubuda pachena. Nyaya yedu inyaya diki chaizvo, but tinogona kuzoirebesa nekutsvaga zvimwe zvinhu zvisipo. Ameno pane here pauri kuona pasina kukujekera iwe pakutaura kwataita? Amai majekero here mashoko ari kubva kumwana wenyanyu? Kuri kutaura kwake kwaari kuita izvozvo. Majekero aka muno mudare takasununguka chaizvo. Hatidi kuti munhu azobva ane kutsutsumwa kana kuti munhu obva ane mashoko aanga achifungidzira kuti anogona kubatsira ongosimuka akadaro. Saka kana majekero tinotenda zvikuru. Mashoko abva kumwana wenyu tofunga manyatsozvinzwira. Ari kuti pane zvese izvi hapana chandiri kupokana napo. Hapana pari kupokana napo Changamire. Ini ndiri kuti papfuma yataurwa iyi, handiri mwana ari kupika. Ino nguva Changamire kuti pfuma iwanike. Paachapedza kupika wozochitsvaga pfuma ichatora futi kureba. Nai mwanangu, uri kupedza mazuva yapi? Tibva tazopa madhiti ekutanga kubhadhara. Kubva mazuva anopedza. Ndiri kupedza muna December. Nyaya yakatongwa rini? Yakatongwa svondo rakapera. Paseri. Svondo rakapera paseri. Ndaritanga to Muna August. 3 months dzinokwana muna November. 3 months dzinokwana ndapera 3 months ne 2 weeks. So,
yani yako sasa ndio tatizo hili. Ndio utasema ndio anaita sasa. Ila kuti ningotangira pokuti tu. Mumpatire muna jenywa. Pano mwe mambo kuti ketekereka ikoko. Na pana mai ufuta baba. Wakafunza kabisa kati waone. Taureka. Taureka. Mwana pesa kuru. Kana nyaya mudani mama. Kana kumbawa wanashava nokuita ba. Ukoona ngokuita zvimwe zvinhu unongodzoka kuona kuti mambo baba wandishungurudza. Topedzana na baba wako. Zvinenge zvatawa na mambo. Azvifana kuzoshorera kwa kumba uko. Wanzo ngari mwanangu. Saka sunungwa kana uri pano uchitaura. Zvaunenge wazosangana nazvo kumba uko unotaura kuti mambo ndakanzi zvakati na baba na amai kumba uko handiti. Ukunzwa here? Saka izvo nyuma inini. Shoma izvo taura yenyu. Zvimwe zvakazvo kuti baba wamanje mete akandita ndisikumalapo. Mete akandita ndisina kumba kwako. Na mwene wangu tuwira. Natozvo wangu tuwira. Mungu wangu tuwira. Saka kushungudza kwakuti handisuzoti wakutaura kuti shungudza kupi sazondisa nyaya yako. Indodzoka kumba kwangu. Ndichikuda kuno. Ndodzoka kumba kwangu. Baba handisigara. Ndodzoka kumba kwangu. Right. Mwanangu. Ambu ya mutaura mudaiti. Darisa kuno. Mutemo madzimambo. Kana hurumende. Iwo zvinofanira wakura, wachembere, handizoba. Makore kuti uite mushando kusvika pano hurumende kana madzimambo. Hayasati yakwana abai mhosva. Waita hako uchiuya panapa. Watsinza mazona akatambudzwa tinaro kuwana. Nowabereki ari kuzvitaura pamberi pababa wake kuti taubhinya. Ukutaura manzi akafana yeye. Zvinofadza waberekere izvozvo. Pamberi pawabereki izvozvo. Madzimambo tinenge singatarisire mhinduro dzobva kumwana uyu. Tinofana kutarisira mhinduro dzokuita sei zokudziditipisa pano zvaakaita kutadzira baba naamai. Right, ndinodaira kuti mashoko ataurwa naChangamire waanzwa mwana. Mutemo unotendera kuti munhu anofana kuzoita musha ane 18 years zvichienda kumberi. Saka chichemo chako muno mudare hatikwanisi kukupai mvumo yekuti nemakore auchinawo woenda kunoita musha. Imhosva yekuti isusu dare takatokubvumirai kuita izvozvo tine tatoparawo futi mhosva. Mutemo wenyika unoti 18 years zvichienda kumberi. Saka kana kuri kuti mukomana wako unomuda hapana chakaipa. Unomirira makore anokwana 18 years muchizororana henyu mugara muri pamwe chete. Chemo chako muno mudare achitambiwa. Dare haritendere kurodza mwana ari pasi pemakore 18. Pamusoro iChangamire. So nimireka mashikono tichange tapedza nemwana. Tajekerwa asununguke makaita semuno. Nida kukuonesa. Mwana anodzoka osvika kutaura zvimwe zvaangaroda kutaura.
siyai mwana asununguke aburitse pfungwa dzake Ndozopedzisa kupedza nemwana tozodzoka kwamunhu. zvakanaka. Pedza yenyu naye ndikudze. Ameno muchine mamwe mashoko ere tete? Awasvika ndina. Tenda kuti anocho kuti wambudzoka kumba chenda kuti saka baba ini ndakashitana. Saka baba wachakwanisa kundiitira here baba. Ndindidzoka kumba wacho. Sikuramba ngudzoka kumba. Aiwa nditi muridzi wepamuviri aripo. Ndona kwantoa. Anoriitira muridzi wemhuri. Ende kuroorana hamuna kurambidzwa nyatsondibatisisa ipapo. Asi nguva haisati yakwana. Zera risati rakodzera. Makore enyu akakwana, munotorana henyu zvakanaka nemurume wenyu munogara mese. Muridzi wenhumbu aripo anoriritira nhumbu yake. Ende baba hawana kurambamisai. Baba vari kuti mirira nguva tange yakwana mutorana henyu moenda munogara pamwe chete. Sandizvere wachikoro. Saka baba vako vari kuedza kukubatsira usabva watora semhandu yako. Pauri unongochiona divi rimwe chete unotoona sekunge baba vari kukuomesera. Ati baba vari kuedza kuumba yeupenyu hwako. Zera rako mwana mudiki stereki. Zvino zviri kukunakidza zviri kukuaraidza but hausi kuona zvekumberi. Ndatadza kutisisa pandanzwa chinzi dare harirodze mwana asati akwanisa 18 years. Handina kunyatsa kupanzwisisa ipapo changamiri pandinoda kunyatsa kuziva kuti mutema mbuya umadzimambo hakuna mwana anorodziwa kumashure momakore anokwana about asati asvika pa18 zvina mberi. Zvakaita vana avo vese vaka misikanzwa kumadzimambo imhosva hurumende imhosva zvinhu zvingani zviviri. Saka isi tiri kutaura izvi kuti sevana vakaita zvinhu izvi tomboti madzimambo kushaya kuziva naika, asi tiri kuti ngavachimirira nguva inokwana handiti achifundisa hake mukadzi wake ka musikana wake handiti ngatauri tipedze kambuya 18 years mama dzinosvika naika utorana zvavo ugara pamba handiti ndizvo changamiri ndazvinzwa ipapo. Ndinotaura pakuti apa ndakubvunza pakuti papfuma iyi yakubvisiwa pakuti uyo akagara nemwana ambuya ngatikunyepei ambuya nyararai tikunyepei kuda kuziva changamira ngatikunyepei ka muri kuvaona baba vari panapa kare kare zvaingonzi kukubata yaka kadakita uri mukadzi womunhu unoita sei ndati makarekarana nhasi ngobata kadakita kamukadzi womunhu kwamambo munoziva kuti unoripa yemombe mbiri vatodzoupombonaika zvino akatorara nomwana wechi omunhu imhosva iyoyo mapanzisa pakaripo imhosva kurara mwana munhu chi kana kurara mukadzi womunhu chi ukatobatiwa usati waraidzaba unongobhadhara chita handiti kwanga utiraidza zvinenge zvitora ndimunzairambuya amiri kana munozvimendipedzana muzvinhu ndopano ndati ndikuda kubvunza kuti ndinyatse kunzwisisa nokuti ndinogona kuenda ndichiti mambo watadza kunditongera zvandasina kunyatsa kuita sei. Mapabata mushimushe here ipapo mapabata ka ndapabata kuti mati mimi kubata mukadzi womunhu imhosva, kurara nomwana womunhu kungomuguma imhosva. Ndapanzwisisa yakaenda kumapurisa dai kutaura kwatiri kuita izvozvi mwana wenyu angadai atovharirwa achipika, saka akapiwa community service kuratidza kuti akarerutsirwa nedare rekwaMagistrate. ndozvakonzera kuti mambo achitendera baba avo zvavari kutaura
chero baba wacho zvari kuteta izvozvo imhosva futi pamutemo hazvitenderwi. Saka imimi zviri kwamuri inini pakutaura kwamuri kuita nekuona muono wenyu imi kuti zvinge zvakanaka ndezvii kuti mwana wenyu aende kupika. Kupika kare kachangamira handiti ari kupika. Taurei changamire pemuchida kutaura nokuti mwana wangu ari kutopika. Community service handiri kupika. Handizivi. Aiwa ingatataura kare katapedza kuti iko zvakabva kumapurisa naika zvazvese wasanda kupi isisi ndisi dare rakuti aseni rakutopesa kuti nyaya yemapurisa nenyaya yekuno munonyachigara zvakanaka handiti nemi mese muri pamwe chipo tese kumaramba mutisiti pamwe chipo tese pamusoro enzou pandiri kuona pane point yamai ava vanenge vari kutenderera havo asi amai ava vari kuda kuburisa point yekuti hazvikwanisike kuti mwana wangu abhadhare pfuma munhu waasiri kugara naye ndo pane point yavo amai avo. Aiwa izvo ndingangoti izvo zvamataridzoka zviri kurefi zvinofunga wabhirivha nzounaika zvandawata zvezvika inga wazvitambira vanhu pandawataura ndikati kungobata munhu sonaika mukadzi womunaika chii imhosva handiti zvino mwana wenyu akatorana nechi nomwana wangu watozvitambira kare akuti pakajeka pese ipapo handizvo here munoona zvese nozvatawana baba washuwa point iyoyo ndendinayo ndendinayo zveshuwa kuti pfuma iri kuda kubvisiwa iyi mwana wangu akatongerwa kunzi under age zveshuwa mwana wavo under age hatisi kuramba ba kuti mwana wavo under age vatongerwa izvo saka pfuma iyi ndakubvisa pfuma yokuti mwana uyu handisi kugara naye ari mumaoko mababa wake right ipapo ndikubatsireyo changamiri achikonombomira henyu ndombomira tichibatsirana ipapo apo ndaona kuti tumwe kwese mamuchitenderera asi ndo papa pane point yenyu. Tofunga manzwa mwana achitotaura kuti ane pamuiri handiti yatova mhuri yatogadzirika saka muri kuti nhumbu iyi atova mwana zvongonzi nekuti havasi kugara wese hapana chichabhadhara here apo mhosva iri kubhadhara uyu zvisinei kuti wari kugara wese kana kuti havasi kugara wese ndeyekurara nemwana wevaridzi manyatsondinzwisisa itori mhosva kurara nemunhu kurara nemwana wevanhu zvekuti wari kugara wese kana kuti havasi kugara wese chatova chimwe chikamu uyu nyaya yake ndeyekuti akakanganisa mwana wevanhu ndo mhosva yaari kubhadhara ende ndambojekesa muno mudare kuti vanhu ava havana kurambidzwa kugara wese havana kurambidzwa kuroorana asi tangoti ngavamirire chi nguva makore anokodzera tatonzwa musikana chitoti nemumwe wangu tiri kuwirirana saka mukuwirirana kwavo ngavangomirirawo chi nguva hazvina kunzi akatobhadhara vanhu havacharoorana havachagara vese makore ndo achiri kusiya ndo asati akutendera. Ndada kubatsirai kuti mwana uyu kana kumba hasi kugara daily anomuka kuseni achienda koonana nomurume wake daily ende haasi kuchengeteka ba pamba hasi kugara ba achiteera murume handikuda kutaura musasvike pese ipapo bayo handikutadza kumuchengeta ari kuenda iko kuno munhu eka eka wapeiziwa nziwa gatazitanga kubhadhara madhaniel naye right tinouya kwamuri achikono baba nzou zvakaoma zvenge zvakuti havana chikono zvinaika ingati paipe ndatenda mwana wekuti ndafara naika haana kutenderera panyaya yakaita nomukadzi wake handiti naika izvo kana wakuita zvavo zvokuzoti zvavo zvakuti havana chikono zvika izvo isatara zvatotaura pano isi tinenge tiri mukati mazvenere inga pakajeka vanhu zvine nzo muda kutoti aiwa tikudari kudaro nzo naika emarega kudaro nzo ndapanzwa changamire ndoda kutaurawo mudare muno kuti mwana ndakutotadza kumuchengeta haasi kumbogara paumba ari kuenda kuno murume wake ndopaitawo sei ipapano haasi kuchengeteka pamwana vari kuonana daily ndikutaurawo mudare ndotadza kutomuchengetawo ngaendere futi watakura nezvozvo akachipopota kugara anogara sari kupopota
ando amea wacho wakutaura. Right. Achikono. Takuya kwamuri. Chichemo chenyaya yenyu mudare muno muyatambirwa ende sekunzwa kwamaita Vitalis abvuma mhosva yake. Asi isu sedare tinotarisawo mativi yese mumang'ari nemumang'ari. Vitalis apawo chichemo chekuti ari pakati peusungwa ari kupika. Saka mukana wekutsvaga zvamataura unogona kumunetsa. Isusuwo sedare taonawo zvinhu zvakaoma kuti tingati munhu ari kupika tobva tamuti futi pfuma nemunhu nemunhu. Saka Vitalis tamupawo nguva yekuti akapedza kupika mutongo wake wakapiwa kwaMajor Street ari kuti anopedza muna December otsvagawo muna January zvishoma zvaanenge awana kana zvizhinji zvaawana ouya nazvo kupera kwaJanuary. Saka date ratawana 25 January ndo zuva richauya Vitalis kuzotanga kubhadhara pamhosva yake. Saka zvichireva kuti mese unodzoka mudare zuva 25 January 2026. Ndapanzwa chamami. Asi pandiri kutaura ndipapa. Uyu mwana uyu akutondinetsa muchengeta. Ndopaita sei chitaurira nemudare muno. Paumba hasi kugara. Ari kupota achienda na murume wake. Anenge arovha date ratawa kunzi 25 January. Imhosva inobvisa fine $20. Nokutadza kuzadzisa zvinhu zvataurwa wakazvibuda remuno. Pamubvunzo wauri kubvunza kuti mwana andishupa ndomuchengeta sei. Handiti chamagona chamaita imini ndechekuti mauya kuno kudare kurakidza kuti hamusi kutenderana zvikurodza mwana ari pasi pemakore. Handiti asi iye nenharo dzake ari kuti ari kuenda imi mazvikiliya chisiyai. Aende kumurume wake iko. Siyai zvakadaro imi mazvikiliya muchiteera mutemo wenyika wekuti mwana ari pasi pemakore haarodzwe. Handiti zvinova zvamaya mukapupura pano muchiramba kuti mwana yafane kuenda kumurume asi iye nenharo dzekuti ari kuenda kumurume chisiyai. Nyika yazvinzwa yazviona kuti mwana uyo ane nharo here gaaende. Handiti asi rinobvunzwa raakudzoka kana richaenda rinokaka naro ngosiyai. Asiwo mashoko eyambiro kuna Vitalis. Kupika kutoka atadza nemwana asati asvitsa 18 years. Hazvireve kuti kana wapika watobvumira kunzi chiramba uchiparapo mhosva. Ukagara naye futi makore asati akwana uri kuramba uri mhosva. Mashoko echenjedzwa. Amusore changamire. Chokwadi muroora wangu anoti ndiri kudzoka. Inini hangu ndine amai womukomana. Handisi kutendera kuti muroora wangu adzoke 18 years dzisati dzakwana. Na manje izvozvi kumba kwangu kune hembe dzawo amuroora. Ndikukumbirawo mambo kuti dai wagona watora hembe dzomwana wawo wachengeta nomwana wawo kumba kwangu udzobva kusvika akwanisa 18 years. Ina handirambanise mukadzi nemurume wari kudanana. Kana wachienderera mberi wanoenderera mberi 18 years dzakwana tabva munyaya yeunhapwa yatinayo. Tiri muunhapwa wokuti mwana wawo under age ngauyo atore hembe dzawo ndiwane kusununguka mukati momwoyo wangu ndikabatikana nokuti mwana wayo under age. Zvavari kutaura kuti wari kuonana ambuya handizvizivi. Mapinda kurefu imi makasungwa kuti kana kuno zvipfeko zvomuroora weizvi ko chinokurambidza ichi. Ndaitya changamire kuti ndisimudze ndiende kwapa. Tete wacho kana anaika ande modai handiti. Zvinhu zvakasungwa handiti. Asi tiri kuti kuna amai kuna ime amai wacho womwana uyu. Mwana uyu kana ndikatomuona izvi kuchina maiso anonhumbu mwana uyu. Mwana uyu nhumbu iyoyo haisi umwe munhu bandeye mwana wenyu. Enda kuchengetwa kubva kusikero kana chii zvese. Kusvika azariwa nhumbuyo. Mutoro ndonyiwo hausi kudzokera shure ba. Nhumbu iyo moita sei? Mbashata zinza dzinouya. Ko nhumbu. Tinenge tichizviona changamire. Aiwa kuti ndichizviona ka. Ndizviona zvei? Tiri kuti isisi mutoro iyoyo ipapa hamuna kubva papa nhumbu ino mwana upi? Iyoyo naika. Akuna muruzvinzwa? Muroora. Aiwa ngawachisunga. Right.
vanhu vababa